panguva yenhau. Rakaparurwa dingindira ra2024 pamusangano wamadzimai naMai President Chiyangwa rekuti simuka upenye. Musangano wakatanga kushumirwa naMai Mufundisi Gwiso. Avo vakauya vakabata vakamirira kanzuru yedenga vachiti mudzimai bata pegi nesando yako utatamure matende ako. Vanoenda mberi vachiti urombo, kuchemedzwa, kushungurudzika muupenyu zviudze chete kuti you come, me go, you come. Vakakurudzira madzimai kuti vave vanadhimbora madzimai eumare kuti pazvese zvavanoita varegere kuva vana chabuda hapana. Totarisa zvetsika namagariro. Nyanzvi huru yetsika namagariro David ayambira madzimai kuti vachengete utsvene nokuti wakakomborerwa munhu asingafambi panorangana vakaipa, asingamiri panzira yavatadzi uye asingagari panogara vadadi. Yakakurudzira vatendi kuti vatevedzere tsika idzi. Kana vakatevedzera tsika idzi vachaita semiti yakasimwa pahova dzemvura. Totarisa zvemitambo. Pamutambo weArise and Shine uri kutambwa pamufaro, vatendi vakurudzirwa kuti varambe vakapfeka nhumbi dzokurwa nadzo, vakasunga zviuno nezvokwadi, vakaisa chidzitiro chechifuva chokururama uye vatore nhovo huru yekutenda, nokuti izvo zvisina kuonekwa nemeso kana kunzwika nenzeve nezvisina kana kupinda mumwoyo womunhu ndizvo zvakagadzirirwa ava vanomuda pamusangano uno. Tichipedzisa nhau dzedu, regai titarise mamiriro ekunze. Nekuda kwekupisa kuri kuita kunze, vatendi vakurudzirwa kuti vagare panzvimbo yewekuvanda kuti varambire pamumvuri wavamasimba ose. Vayambirwa kuti vakasateerera izvi pamazuva mashoma ari kuuya, zuva richadzima, mwedzi uchapera uye wakaipa wachashaya pekuwanda. Uku ndiko kupera kwenhau.